Ya, ndadzoka zvekare. Ini Chinemheni. Ndinotenda manzwa mataura imi comrade Nyoka Yamabhunu mandipindura ndanzwa. Asi ndoda kuti mungonzwisisawo dira ndinaro. Ichokwadi chekuti hazvibatsiri kuti tinge tichingopikisana, zvinotitorera nguva, zvinhu zvichitiremera, zvichiramba zvichitirwadza nokurwadza vana vedu sekutaura kwamaita. Ndanzwisisa. Asi chandanchida kuti munyatsonzwisisawo kwandiri ndechekuti ndinorwadziwa zvakanyanyisa, kunyanya nechinhu chinonzi zano. Ichi chinondirwadza, chinonzi zano. Muupenyu hwangu handidi kutombonzwa, handidi kutombochiona, ende I don't want to associate nacho. Chikonzero, pane ropa zhinji muZimbabwe. Pane ezvinoti neZimbabwe zeta raP. Haisisiri zeta raP. Zvinoda kutsanangurwa nezano kuti chave chii. Tine Zimbabwe National Army. Haisisiri army inomirira vanhu veZimbabwe chaivo chaivo. Zvinoda kutsanangurwa nezano kuti chave chii. Makotsi edu chaivo chaivo ari muconstitution yatakanyora vana veZimbabwe kuti tinoda koti iri fair, inoburitsa mafair judgment, inoburitsa mafair proceedings ose. Hazvisisiri kuitika, zvinoda kutsanangurwa nezano. Lendi chaiyo yakatorwa, vanhu vakapinda, vamwe vane 2-2, vamwe vane 3-3, zvichifambirana nekuti unobva kumbakwani. Zvese izvo hazvizi fair, zvinoda kutsanangurwa nezano. CIO hatisi kuziva kuti organization inomirira vanhu here kana kuti organization yakamirira zano. Vanhu vanotsakatika, vamwe vachionekwa vaine pfuti, vamwe vachidini. Zvese izvo zvinoda kutsanangurwa nezano. Kumabhora chaiko chaiko yatopinda, hakusina mufaro uya wekuti vanhu vanyatsotamba vakasununguka, zvapindirwa naivava, zvoda kutsanangurwa nezano. Pese kunana JMB, makambani mumai, chero Zupuko yakapindirwa nezano ikaparara. Zvese saka pega pega panofamba zano panosara misodzi, vanhu panosara vanhu vachichema. Ndokusaka ndichiti tachema, tanzwa, maticha akabviswa pauticha nekuda kwezano. Saka kuchema kwedu kwaanyanyisa. Hatichazivi kuti tichawana here rugare rwachona rwatiri kunzwa unzi kune vamwe vakanorwira vachiti toda rugare rwachona torwana kupi, zvichikonzereswa naiyo zano. Saka nyange kuri kuti inini chiri kundinetsa ndechekuti chero mukati yemunangagwa wachona ngaabve nhasi muchimureplace nezano. Hapana zvataita nokuti mapolicies ose ezano. Saka inini kwandiri zano is something else chakavuya munyika kuzorwadzisa vanhu, kwete kuzosunungura, kuzorwadzisa. Nekuti tina Smith tairarama upenyu hwokuti hongu yedu kune dzimwe nzvimbo dzatairambirwa kunzi vanhu vatema musainde uku, musaite izvi, musadini. Asi taive neaccess kuzvinhu zvedu zvese, access kumaroads, access kuzvikoro, nyange uchipiwa kana katiki kataipiwa katiki iko katiki tainotenga kana kuti mabhanzi 4 plus kapaindi kemukaka, kudya mabhanzi nokumwa mukaka, kuguta uri kutyoro wodzoka kumba wakaguta. Asi iye zvino unoenda nenzara, wodzoka nenzara, wodzingwa kana hurumende haina kana any means yekuti iprotecte vari kudzingwa kana kuti vadini. yaSmith chaichai yaitofamba mumaruzevha ichimanikidzira vanhu kunobaya nhomba kuti vasafe negwirikwiti, kumanikidzira ichipinda. Takaiona ichiuya isusu ichispraya tsetse uko, tsetse kuuraya tsetse, mishonga yekuspraya kuti ndiko kwatiri kuda kuisa vanhu vatema ikoko. Asi kana mombe dzavo dzaenda ikoko, hatidi kuti dzirumwe netsetse, toda kuti dzirarame vachiitira zvinhu. Nyange vaitibvisa kune dzimwe zvinhu, asi vaitanga vatigadzirira zvimwe zvinhu zvakanaka nemarodzi ikoko ainge agadziriswa nechinyi, tsetse dzisingachawanikwe dzichiita seunonzi garai ikoko. Zvinodai yaive zano yakapinda nguva yetsetse, tingade tiri vapenyu izvezvizvi. Vanhu vese vangadai vakafa nesleeping sickness, mombe dzese dzingadai dzakafa nenagana. Zvino hakuna chayakaunza chikanzi hechino chamira. Saka ini ndiri kutaura kuti this animal, this organization is a terrorist. Haina payakauya ikambotiitira chinhu chinonzi chakanaka. Unoita chakanaka nhasi mangwana wachiitira tsvina, waita chakanaka nhasi mangwana warifeza netsvina. Saka chii ichocho?
shuwa kana marwadziwa zvokuti ngatigadzirisei nyika ngatigadzirisei nyika, but kunyika kuti igadziriswe inoda kubviswa nonsense dzose dzevanhu ava vane kapolisi kavo kavakauya vanozviti tistakadini tikazodai ngakuiswe vanhu vane shungu dzekuvaka nyika, vane shungu dzekuvaka nyika, nekuti mukaisa munhu asina kurwa hondo akakanganisa akaudzwa anoteerera odzoka oita zvinhu zvakanaka. Asi kana uyo akaenda kuhondo anokutaura kuti ndakairwira ndiko kune nharo dzavo vakairwira, yes vakairwira, asi havana, they don't have an idea of how to run a country. Chavo chete kutora mari vachienda kunovaka kunyika dziri kunze. Dai mapresident ose ari kune dzimwe nyika dziri kunze vakaekta usati Trump chaiko kudzinga vana vavo nekudzinga mainvestments avari imomo vadzose kuzovaka munyika, zvingade zvichitifambira. Saka izvozvo ndo zvandiri kurwadziwa nazvo comrades, nyoka yemabhomu izvozvo. Saka imeme kana idea yenyu, chero mukanzwa pandinotaura kuti idea yenyu ndinoida chaizvo yokunatsa zvimwe zvinhu, asi saidi rinonzi rezano kwandiri so yatove kenza hairapike kubva kune vasara vachona vari paground vachona. Tatarai muone zvino vasara vari paground, umwe vari kuramba vachiti 2030 vari, what are they benefiting? Kuzvipatara havazi, chikoro vana vavo vari kudzingwa, mombe hadzizi kudhibha dziri kufa, vanhu vari kutenga mishonga yemombe vari kuita sei, zvese izvozvo havazvioni, vanokuramba vachiti 2030. What are they gaining? Ndokusaka ndichitaura kuti imhuka inonzi ZANU-PF chero kukamira munhu anoti chinini angu akati ndakarwa hondo ndikaita seari kuZANU-PF, to me it's nonsense. Ndozviri kundirwadza izvozvo zvokuti kana muchibvisa Mnangagwa, let's not hatidi kumubvisa tomureplace neanyone anobva kuZANU ikoko. Kana vanhu vati ngadzokere vari vanhu, it's okay. Asi kana vanhu varamba vakati no, the constitution yakanyorwa nevanhu, let people choose who they want. Isinoda government isine munhu weZANU inototsvaka umwe munhu yokuti vanocreata maconditions ema-free and fair elections kuitira kuti vanhu vatongwe nevanhu vavanoda. Ndozvinhu zvatiri kuda. Izvi zvokuramba tichingoti ngapaiswe nhingi uyu, izvo ndo zvatiri kuti hatidiwo isu.